Papa she say. Each and every mashu. Papa she say. That's entertainment to the people. Yes. I live in direct special thanks to each and everybody who be on this protocol. Chapter. Saturday also. Right. Timboteza waimbi wese ne maimbiro awo. Chatanga na chapresa. Hanzi na chapresa ndiani. Ndiani akareba. Anokwanisa kumira ari hega ndiani. Ndiani komimba akamba risina anoperekedza ndichapresa kwavara kamobhaiza kuimba one of our song tongoti tave kufamba mamaera isu arwendo rurefu takumbira isu ichavangotenzisa mazimba inu all them clash all them say makatihimbisa kare kare baba vana vangoshengerera nguva ichakwana aona the say sumudza ngoma dzemafara uchidaiwo so kuti kwampampam kuti kom kuti oh kudari ukaputa achimonera wapemba mutewa kubvaize Daro zoma jermenga udzoke akasvika kopero nakati wachinetsa hanzi ina dai kwaina daiko poro vakadzimara wapo Papa she say. Each and every mashu. Papa she say.